Sorry, mama. Totally machigama. And I make Guanga. Mkazi kumkoma. Midea warutaure. Midea baba. Ndifunga baba wangu wakafa 1980. Ndifunga ndani chini mwana mdiki kwa kanyanya. Kana murumo wa meguru wangu wanga asatu aro. Funga takagara baba paseva tina amai. Kusika gorera rura mukoma adzimai wawa. Muna 91. Ndobva vabvisirwa madhireni avo anenge 4 naamai ndobva vapiwa ndobva tagara ndobva tafamba pane mumwe mukoma wangu zvakare ari pakati apa ndobva azetiroreiwo pakati apa aroora ndobva apiwa minda yake miviri pamadhireni iwaya mamwe chete wozi minda ndeyababa ndobva tagara famba tichirarama ndatasara naamai ndiva ndanga kurima nawa ndinonge ndaroora ndinonge ndaratidzwa kana pangu pandakatondekewa kunzi yako ndepapa mukoma wenhamba 2 ati kutaura takapuwa madhireni maviri ndokubva ashaya kushaya kwaakaita ndokubva ndasara ndichirima tumadhunduru twake tuviri tete taanga apiwa. Saka sekupiwa kwaanga aitwa tumadhireni take semunhu anga afa munhu ane mhuri yakewo ndoti madhireni nani chirima kusvika nhasi. Saka kutanga kwaita zhizhawo amai guru vangu ava vakati madhireni avo acho anga apiwa 4 vakabva varendesa ndokutora mamwe maviri andasara ndichirima namuchembere ndiri mwana ndokubva varendesa ndokubva ndasara netumadhunduru tete temukoma akafa ndoti andira ndiri kurima. Saka kutanga kwaita zhizhawo kuti madhireni tete tarendewa ndopandakabvunza adzimai ndakati kona adzimai ndaenda kumunda ndaona vanhu vari kurima vakazara vari kujara kovapiwa naniko ndopandakapindwa naamai guru vangu kunzi ndiri ndavapa kuti vandibatsire kuti nokuti hamusi kunditengera feteresa. Ndakati aiwa hazvina kuipa zvazvene zvokuti mupe vanhu asi sepamba pane vanhu kunyange takanzira vana vadiki munouya metiudzawo teziva kuti ndo zviripo kumaminda nokuti mukutaura kwangu minda yese kuziva kwangu haina kupedza kugovewa. Ini chai handina kana wangu munda wandinonongedza kuti munda wangu ipa minda yababa iyo ndifunga ndiko mazuva acho andakataura nawo amaikuru wangu. Zvekutaura nemuramo wangu izvo ini ndakaroorwa 1991 ndobva ndagara nemurume wangu baba vakashaya 1980. Saka baba vashaya 1980 ndopakasara amai ndo vakasara nemhuri. Murume wangu inini ndiye gotwe mumba maamai ndiye gotwe uyu mwana waamai vadiki amai ndo vakatorera mwana uyu. Saka tasara saizvozvo ini ndichipiwa madhireni 4 iwai kunzi rimai madhireni 4 iwai andairima iwai. Amai vanga vane madhireni avo mangani vakasara nemadhireni avo 4 pamadhireni iwai. Saka mai pamadhireni avo 4 ndobva vati uyu bamudiki vakashaya funga bamudiki vangu vachangotirori ndobva vashaya avo bamudiki ndovakagara nhaka yani yamainini yamai kunini ivavo yemabudiki ivavo ndobva vagara nhaka iyeyi vagara nhaka ndopa vakaita se ndopa amai ndopa vakati mwanangu iwowi wona tasona anga asati ambovakanga ari mumbowo mangu. Saka iwo chigara chindakupo yadhi ndobva amai vacheka nepakati ndobva vamupachi yadhi uyu ndobva vaenda kumunda mbva pamadhireni iwayo 2 nzi ndowakaoneta sei aunorima ndo madhireni ake ari kuita sei ari kurima 2 iwayo. Amai ndobva vasara nemadhireni mangani 2 amwene vangu inini ndobva vasara nemadhireni 2 madhireni 2 iwayo. Amai muchembero ndobva vataura kuti madhireni aya kanyangwe ndikanzi handipo kana ndikanzi ndashaya madhireni aya haagovewe. Madhireni aya munhu achagara pamba pangu ndiye anorima chi madhireni iwayo nekuti ndiye achachengeta chi anochengeta vana vangu vanouya pano vachiita sei ndiye anoita sei anochengeta chi anochengeta vana ivavo. Saka ini pamadhireni angu iwayo 4 iwayo ndofunga varume vangu vakabva vashaya 2023 apa vashaya 2023 ndopakatanga mutauro yemadhireni iwayo murume wangu ashaya toda kumutorera madhireni iwayo toda kumutorera munda vatombotorwa vazukuru vauya vazukuru taurira yama yava mbuya venyu apa kuti pavari kurima pasi pavo
ndofunga pane mwana wedu wapamukuru vakuru ndiye akazoyani payati pandiri kugara inini pandiri kugara ipapo taida kuenda kumunda kumutora shanga ndobva ataura kuti aiwa mama baba musanogara kumutora shanga ndimunochengeta amai muchemberi nokuti amai vakura imi ndimigotwa munochengeta amai saka chirima ipapi apa panapa pavakirai payadhi pangu apa pamunda wangu yadhi yake iri pamberi pamunda wake ndobva tikaita ndobva akatiti tivakire tavakira ipapo ndobva tagara ndofanira pavaka 95 pamunda ipapo ndobva tagara pamunda ipapo ava bamudiki vakurima papi pavo pavapiwa inini ndine pangu pandota se pamadhirena angu 4 andaita se andapiwa amai vari kurimochi madhirena avo 2 ayaya amai ndobva vazofa 90 amai vazofa 2015 ndobva vakafa saka ndobva pasara murume wangu indegotwe ndobva ati nini ndine muridzi wopapi pakashaya ndifunga ndosangu aripo pamanyaradzo zvikanzi ndiye muridzi wopano noti ndegotwe wopapi wopano uye angatopiwa nechekare pake paanorima zvikanzi ndegotwe ndi anogara papi panapa nemadzisekuru nevanhu vanga varipo ndi anogara panapa ndobva tasiwa vandati zvineni semunhu ndandavaka kare papi pandikapiwa nemwana apa hazvichaita kuti ndibve kupi ndibvoko ndichiuya papi ndichiuya noti amai yangu ataura kuti kicheni yangu aivhariwe vandati handibve papi handichabva apa sezvo pane mwana wangu womukomana ini baba ndipo vakati pane mwana wangu mukomana ini ndiye wandava kutoisa papi panzvimbo yangu ndobva vaisa mwana womukomana papi ipapo payadhi yasi yambuya vake saka sotorwa ukati wana ambuya kuti ndiye anorima madhireni iwayo ndiye anongorima patione 10 years amai vaita se vashaya achishandisa madhireni iwayo saka mupesa apa chiri kundinetsa mambo nemakurukota ndechekuti ana baba mudiki vangu avo vairega kuzvitaura pesa apa hama yavo iri mupenyu vozozvitaura izvinezvi murume wangu ashaya ndopava kuti vakuda minda iyo dautora kuti govane minda iwe apo pacho pandiri kugara ipapo mwana uye akauya wakabva kucanada akasvika achinditi mama pandikakuti muvakapa apa sisiri penyu dzenyu dzimba chete handipazichi dzimba asi munda wamuri kurima usisiri wenyu ndobva atora minda yake iyi handina kana chi munda ipapo ndinongova nedzimba chete kumunda kwacho kwandikuti kumunda kwacho kwandikasirwa nemurume wangu ndokwavakuita sei futi apa ndokwavakuti warendeserei taura kutora chi madhireni iwani asi ndaida kubatsirika sechirikadzi kuti ndiwanofetereza saka ndonyaya yacho neri kundishungurudza iri kundinetsa ndakuzvitaura kuti madhireni 4 vakagwirwa madhireni 4 ndizvozvo mambo madhireni acho 4 ndiwo ari kupinda ekutatu ndo ari kuda kutora kwapa vakagwirwa mauda kuvatorera pamusoro imambo ndifunga kana manyatsobata shode yangu kutaura kwandaita kubva kumashure ndinogona kudzokorora zvakare pamusoro kuti amai guru vangu vagoverwa madhireni avo 4 madhireni aya anga ari 9 atiri kutaura nezvavo pane zvimwe zvakazongoitika pakati apa because nyaya iyi haisi yanhasi ndiye kumashure ndifunga kana makabvunza mukoma wangu avo ndo vasara ndo vakuru vari tiri kuti baba avo pari zvino mufemiri vanoziva nhoroondo yeminda yese yatiri kutaura nezvayo vakagoverwa madhireni avo 4 amai guru vangu ndobva paita mukoma wangu wandiri kutaura mumwe akafa ari pakati apa akapiwa madhunuru 2 pafuwe baba aiyo ndiri kutaura pamadhireni anga ari 9 vapiwa 4 uye ndobva vapiwa 2 ndobva kwasara mamwe inini ndasina kuroora ndairima naamuchemberi pakafa mukoma ava ndopandakagara nhaka yemukoma uyo zvakanzi aiyo ngaamurima madhireni evava because imukoma uyo anga afa because vana vakanga vachiri vadiki ndidakasara chivachengeta inini vana mukoma iyi iko zvinezvi vana vake vakura vaade madzimai vakuda kurima zvekuti kana vakauya nhasi ndinenge chimunongedzera kuti pakapiwa baba wako ndepapa pakureva kuti inini pafuma yababa vangu pamadhireni aya handina pangu pandakanongedzerwawo kunzi yako minda ndeiyi paminda yasara 2 ndovanotaura takapiwa mukoma akafa ari pakati apo ndobva kwasara mamwe atairima naamuchemberi tiri kuti nhasi murume wavo afa aona kuti zveshuwa handina chovi vana naona statement dzavo dzimwe chete ane mubvunzo wamabvunza tambure ane mubvunzo wamabvunza tambure hapana kupindura ipapo mubvunzo wokuti madhireni 4 ndoaunoda kutorerwa here
dambudziko kuuya kwaraita Changamire rauya nekurendeswa kwemadhireni asiri 4i anova madhireni emukomana uyu. Chaipa kuti amborega kwaarima ndechokuti mufi murume waamai ivava, murume aisvetuka nekurima, ndokunge vakumbirana nomunin'ina wavo kuti munin'ina chirega ndimborima zvangu madhireni aya. Ndosaka anga achirima. Dambudziko rauya pakurendeswa kwemunda uyu paupenyu hazvina kumboitika izvozvo. Munhu wechikadzi ndiye akutsvaga kurendesa minda, purazi neshoko rinondirwadza nderekuti iwo mwana wamurongo hauna chikamu mupfuma yaatezvara vangu. Ava ndo vari kutoda kuvhuta munda wemukomana uyu. Mabvunza emi Changamire kuti munda wamuri kuda kutorerwa madhireni 4 here. Chokwadi madhireni 4 ari haana kubatwa. Ava ndo vabata kusikwava. Ndivo vanga vachirima ava pashure pokunge uyo akumbirwa nemurume wavo, nokuti murume wacho anga ari murimiwo, airima papurika chii. Saka vakakumbirana. Haisi mhosva kunzi dzipakatira, kunzi pakatira hauna kunzi dziridze. Saka chinondinetsa ndechokuti munhu wemuroora ava anotanangira minda yaatezvara. Changamire ndikukumbira pagadzirisa mukurendesa ndiyani vamukuru ava ka varikupindura nyaya iyi. Vamukuru vanhu vandova vakuru ivava vasara, asi nyaya iyi paikatangira manje varume vangu handimunzwa kuti murume wangu ndeko kuna vanhu vandivo amai vavo. Inini handina kana murume hani wandikataura kuti mwana waanhingi handina, ende handina mutemo wekwedu pandikabva. Asi ana baba mukuru ava ka ivo bangura kutaura vantu vane madhireni munda, mababa imomo vane madhireni 10 ava navo. Iyo zvezvo pane ava sina kana kutorima, vanotadza sei kupa munin'ina wavo wekutorima. Inini angu 4 inini acho iwayo naamai 2 acho iwayo vaita 600. Ndakangobvira ndichaarima kubva murume wangu ari mupeni, kubva amwene vangu ndisaichengeta, ini ndindaichengeta amwene vangu nemurume wangu. Ava vari kubasa kwanga vari kusesa kwavaishanda, avatomboziva kuti aigara sei papi pamba. Saka ava bamukuru ava kwese kudai kwavari kutaura kwavari kuita kunditsikirira kwokuti kana pakafa murume wangu, hembe dzemurume wangu ane vahamai ava nekudzitambira vakadzisiya, nemunin'ina wavakasidzana naye vakasiyapo. Uyu ndobvaitwa musara pavana, tamude musara pavana ivo vana vangu. Aita musara pavana akagara nehembe dzemurume wangu dzaakatwa mwedzi, ndobva adzita sei futi, ndobva adzidzosa kuti handisi musara pavana uye akashedza vazukuru nemunopa kuti handisi musara pavana wehembe dzavo idzi ndai munovapa. Ndobva ndaita sei vazukuru mubvataura mubvataiwa hembe dzi tikuita sei, atitanzi hatingakupei hembe dzi, tamunopfeka tisu. Ndobva vaenda vanopfeka vazukuru vati tikashungurudza mvura. Hapana pavakabvira vanyatsobatana nemurume wangu. Saka zvese vanenge vachimuita sei, vachimutsimbirira. Saka apa vakundipomera futi mhosva yavari kundipomera kuti inini ndiri kupamba kutondituka kwavari kundiita ka vachindipomedza mhosva. Ende vanondiremedza ende pamba pangu kana mhuri yacho havachengete, kana anetsika pamba pangu hapana. Inini mhosva dzavo dzavakatadzira nemunin'ina wavo ina handidzizive, ina handisi madziri, asi vanondiremedza mumusha. Madhireni angu iwayo andikarendesa, madhireni angu andinorima ndiwandikarendesa, andikapa pomu rodzi, dai anga ari munombo rodzi aipupura nokuti madhireni aipo rodzi anaaziva, andikapa madhireni ayo kuti aite sei arime. Ndovakatangira nyaya ko nyaya yese vakadii kuitangira uyo asati afa.
ndopatiri kubvunza kuti isisu anyakari matsenga musi wakabhuru wenyu nomusi wagovewa zvinhu ndo musi wamungadai makatanga kutaura nhau dzemundo kwete kuti nhasi maikari matsenga vazochiorege ndione chouviri ndiwane fetereza mochibuda muchitaura kuti makuchitaura kuti munda ndewenyu tombofananidza dai ari mudzimai wenyu inini ari kuitwa izvozvo munonzwa sei vakatora ese fo yacho ndeyati yanga yasara inini handina kutaura kwakana vanzwashona yangu kutaura kuti minda ndeyemhuri ndeyababa vamwe vese vakanongedzerwa yavo munda kuti ninganerimapa ina handakana pangu pandakabvira ndanongedzerwa bcause pambaba ndenichidzi mwana wogadzini. Alright, imi mamuna makanongedzera kubvira baba vake. Andina kana wani. Saka maona zvikakodzera nhasi kuti mutorere maiki nokuti hamuna. Handisi kutora yawo minda yafo yawo yavakapiwa iripo vajambira futi yatairima uzasi. Maiguri mimi munokumbira makajambira here mimi isiri 4 yenye. Handina kujambira. Inini minda yacho yavari kunditi ndakajambira. Iminda 2 haisi 3 yatora kuti 9 mwenda yava 8. Pa 8 amaiva ini ndakapiwa 4. Ameni vambosara nemunhu weminda yavo ngani 4 vasara neminda 4 amai ndobva vazoti uyu bamudiki ava varikutaurwa kuti vakasiya mura vakasiya mwana womukomana 1 ari mucheki ndiya waakagara nako inobvarira mwana upi mwana iye achirima ameni vati sezvo uye aenda mwanangu iwo chirima chi minda yemukoma wako iyi ndiyo wakuita sei yawakurima ndobva watomuchekera yadhi uye angasati ambobata uye akafa ndobva watomuchekera yadhi ndobva wamupa yadhi ndobva wamupa chi ndobva wamupa futi minda iyoyo tuyo zvokuti minda yacho tuyoyo haasi kutombogona kuirima iyo zvimwe watochitiwacho unotova nemamiti ari mumunda chandandochimwe chokuti imimi makanerendesa minda iyi usina kuudza vanhu kuti ana baba mukuru ndabavamini ini ndaomero ndafunga kuti aya madheni aya maviri aya ndakumborendeso kuti ndione fertilize ndezvamaifanonge makaita inini kuremekedza ava vanhu ndakumborendeso minda iyi 2 munokoonowo sei ava vaigona kukuudza kuti ayo chirengedza iri neriri iri rida kuririma muri mukutaurirana nomukuwirirana zviri kufoka navamwe venyu zvezvokuti imimi mazviitira pachenyu mega. Mambo wangu madreni 2 andwa kuti ndo madreni airi mwana namama saka madreni 2 airi mwana mama vakafa 2015 ndobva vasiya vataura kuti madreni aya ndangu haana anoita sei anoapiwa madreni aya ndangu anorimwa nemunhu achagara pamba pangu ndianorima chi madreni iwayo ndo acharima madreni iwayo nekuti vana vangu vachauya vachange vachiita sei vachisvikira papakicheni yangu haiite sei haivhariwe saka munhu anogara pana vanhu yacharima chi madreni aya saka pane mwana mukomana aripo akazotanga kushandisa madreni iwayo wangu inini aripo pamba paambuya vake ipo paanogara ndiari kushandisa madreni ake iwayo 2 iwayo ndiwa vanotongana nedu madreni 2 iwayo handiko inini ndiri kumadreni angu mangani 4 ndokwandiri. Alright, saka uyu memuti anoita sei mira ndizvo uya haisi hatiende kumba kwake hatisina basa nazvo pasina kana izwi ramukataura muchitaura hama dzevarume venyama ndinopika kudai namwari wangu andonamata handina kana mazuva andinovataurira kana mazwi kuvengana kwanga vakaita nabhuru wavo ndokwavakangopfeka oneni kundipfekanidza oneni mutorwa imomo handina kana chandinonovataurira ine kana chandinotaura ine handine. Inini ndine mwana wangu mukomana chama chimbotatinzi boza vanhu vanenge vataura sei taura tinzvino ini ndine mwana wamai akutaura ava ndana baba wangu baba wangu mukukura kwandakaita ndokusvika pandasvika pari zvino vanga vachirima for madreni 2 ambuya avakanzi iwo ndogoti unofanira kuramba uchirima minda iyi sekuti ndoko chitichengeta papi kana hama dzangu dzakauya kana ana akauya sezvo mwana wako ndiye achagara papi sekuti ndiye goto inzi ndogara baba ambuya
saka nawe yazoitika kuti ndizobata ambuya pakasiwa pacho pane tuma training nditumasenzesa ava nefoavo nyaya ikunetsa papipa saka nawe rundinetsa chikunetsa chineio nyaya iri kunetsa ndeyekuti minda iri kutaura nezvayo haisi vayadi kusamuel namombezi tiri kumayadi tine tukumunda saka nawe yanetsa ndeyekuti pakagoverwa pfuma yababa wangu ine handina wangu munda wandakapirwa ndo nyaya iri kunetsa madhirena aya avahwanda kuti ndeye mukomana ndo madhirena achataura nezvao madhirena avakatirendesa iwazvo mwana munotoitisiko ari kudoka pekuisi ko aya ari kurima acho nati ane madhireni ari mamwe amirima kuti amuti haana ane madhireni 2 ari kurima asina kana kutogobora ari kurima 2 asina kutogobora mwana iye watorakurera mwana iye akarerwa naatete kwari mwana iye atotauya atombova pamusoro ini chikundinetsa kuna baba vangu vakatadza kukumbira mukoma wavo aripo ari mupenyu saka vakuda kuzosimbirira ini naamai nekuita Sara yeti baba wangu ava vane madhireni ekuti ababa wavo ingori royal media kubva namombezi chikwidza saka baba vane madhireni avo avana vakatowanda sei vachida kureva isusu tafirwa vasingarevi mukoma wavo ava vapenyu saka ndopakangopa ndakabvunza baba ndakati nai baba kose makuzorera madhireni aya yeti aisimose kuti baba wenyu vakafa muri pamuviri 1978 saka imi ndoendere inanga munomutsa baba wenyu vakafa kwauguvire minda kana kuti ndikupei minda ipi ndikupei minda because ndanda authority kuti kupei minda because ndiri mwana wenyu saka ndopatakandetsana ipapa tanetsa tataudzana saka zvisine hazvo kuti nhau yatanga ndikandetsobuda pachena sezvo vari vabereki nhau yatanga pakuti baba wangu apa vaida nhaka kuna amai ndopatanga nhau ipi patanga nhau iyo yese yekuti vakupuretena amai vaitokupwanyira papa unonorimira kumba penyu kuita sei saka ndaniragarwa nababa wangu ava nababa ava vari 4 kumba kwavo kupi vatatu antosafa chitena vanaika vanoita sei vanoenda saka ndokusvika kwataita kuno kuchangamiri ndambuzwa varudza madhireni 8 kutora ikatumupe mwana masoro ichamburi nhema dzamuri kutaurirwa apa ndo nhema dzakasvika kuti svii asi manhu vachiti baba mukuru avo vane munda muhombe minda iyi yatiri kutaura nezvayo minda yakachekwa muna 59 kune mumwe here munhu akazopiwa minda miviri pakapiwa baba wangu minda yavaa kutaura munda wandiri kurima ini akanzwa nani kuti waiva uri wababa wangu anowana nhaka mwana wangu pane nhaka yababa vangu mwana wangu ane nhaka here kumunda wababa wangu anegara nhaka yababa anowana munda ndiani mwana weshaya munda uyu muzukuru wenzi ndiani munda atongei changamiri ari kugara pambuya ake neudzinyiriri handiye akanzi agara apa akanzi agara apa changamire pamusoro iyi pane mukomana ari kuchiwo wandinosiyirana naye mwana wake ndiye akataurwa naamai kunzi ndiye anegara pamba pangu nemhaka yekuti mwana uyu ndindakamurera nhasi uno aroora ari mumaoko mangu ndiye anesara pamba pangu kwete kumunda kwangu amai vanogova minda yababa wangu kunyazovacho vana baba matadza basi vana baba basi matadza ndeufuti baba 18 zitori makore mangani 7 years 7 years uchiri mapa makutatu
nyaya iripo yakaona tiri kurendesa kwaita mai ndizvo zvete ndo pane nyaya ava wakadai vakataura nabamini kuti akuda musowo munhu anorenda chete ndo pane nyaya iripo munhu akwana kugara kavanhu muripo kana imindi yacho yamunzi 10 million kana mwana achida kurima munomupa urima bcause minda yacho tikatasa yese titenda pane kurima so kungobatira chete kuti minda yangu yese iyoyo vanhu vanotoshaika kurima pesa madhepambu cheta riri sango rakutomera chimwe dzipesa madhepambu akarimatsenga vari kunhadrokuchiva aiwa ndiri kumba ari kuchiwe munenge wandikasiyira ini ndiri kuona kungotika nhau yenyi yazoenda panhau yemunhu mazonoti getitsvage poti mutaure namai guru panhau yemunhu nhau yambotaurwa nemwana iwo ndo nhau chaicho yakakubatai pamuupenyana karimatsenga asi kana tichinyatsotarisa moti madreni avagara vachirima zve34 years tichicalculata sokutaura kwavaita gore rakasvika muti vachirima nhasi mavati 4 madreni omavatorera ndantongofunga kuti nhau yenyu yanga ringoda kungogadziswa kuti maiguru ende zveshuota zvona kuti maiguru vangadai vakauya kuzokuudzai ndo zvandafunga nezvikonzero zvinoti handina fertilize pano kuti mavati makuvatorera munda zvandoziva hangu inini ini ndinoti ikadzi pano murume wangu akatoshaya minda iyi ndakatorendesawo yangu izvozvi musha kwedu saka handingazonzi ndarendesa motorera munda ndoti aende kupi munhu kana apiwa munda makagona kutorera pa5 years munenge magona kwete pa34 years hamusi kupaona kuti pari romwe ipapo kana maona kuti minda yacho yenyu yamuri kurima iri kushoterai ndimaiguru munogara navo pasi monyasai motaura navo sinzi vasiri kukwanisa kurima munda maiguru timbokumbirawo zvini asabhuku nekomiti yasabhuku kuitira kuti mangwana zvisazowanika kuti chii aiwa zvavasirikonzei musinosati vari mumunda pa34 years manyanya varume pamakatotengesa hatikuziva nokuti makangopinda vanhu vachirima saka mai zvokuti nhaka yadiwa nhaka vainodzida varume ava nhaka idzi asi nyaya iri panapa yamuri kutonga ndeyemunda mai avo kana vachida kurendesa kana kudii ngavadzoke kana mwana akarwara vanotodzoka kuna baba munhu saka ndikuona kuti iyo ndetsika iri kutyorwa namai saka mai ngavadzokere patsika dzedu isusu vanhu vatema tsika dzemuno mumusha nedzekutaundi dzakasiyana hungu pa34 years havana kodziri kutora munda uri mwa 44 years hurumende haitenderi mutemo hakuna chakuita ichocho che34 kuti anotorwa munda kana ukarendesa wakapotsa pa5 years hausisiri wako nokuti ndakasiyana ini nomukoma wangu akandisiyira takarumurwa nababa hatina nhaka yatinoda kumunda wababa nokuti tineyo nhasi uno yamazwe ichitaurwa namai avo kuti muone kuti ndizvo here hanzi baba mukuru ngavamupe minda yavo iko kohwa baba vake mwana wavo ava ndotora nhaka yakaba uyu pagadzirise ichamuri ini handisi kutaura kuti mwana wamainini tofunga baba wangu vachifa ndii ndakaenda kunotora mwana ndikabvisa uredzwa mwana uyu wababa vangu wamainini ndikabvisa uredzwa sakarambobvunza pakati arumbori mapapi nguva yese asi arimi madhireni ane mukoma wake akafa uredzwa vanongobviswa napangura avasiro vakanotora mwana yakanotorwa naatetereti ndovakanotora mwana ndovivo vanga vari kubasa ini ndakarohwa ndikatogara makore pangura ava vari kubasa saka mwana uyu ndakasvika ndikaona mwana yaako pamba pana amai akadaiso mwana achinzi akanotorwa natete ndovakanotora mwana yakavakapa amai uredzwa mushure monga hanzvadzi yake yarorwa ndandiripo hanzvadzi yake yarorwa ndopakabviswa mombe yakapiwa amaichi uredzwa hanzvadzi yake yarorwa ndopakapiwa amai mombe uredzwa avasivo vakabvisa chiredzwa zvese zvavotara vari kunyepa bamukuru zvese murume wangu zveranzo kuti akafanira kuzvisungirira minda yamai vake minda yamai vake
kubva baba vachirima ndikudzota kuda mimwe minda yababa wavo but tivane minda yakudasekare yavari kutochema nekuti vakanga vane mimwe mindaka kunotiwo vatowo padenga kuti chiya takasirwa chinenge yamushoma iyo vari kurima yenhaka yavanayo izvezvi yatingodzi 2 minda neyadhauda sei yavari kurima. Saka kana baba vachiti hapana pavari kurima havana nhaka yavari kurima izvezvizvi ndorange mwana wacho andori nemhuri dzakawanda, ane vana vake vasikana ane mwana mumwe chete mukomana, ane mwana mukomana mumwe chete ari kufudza mapurazi mangondo vakatovira kuti pfuma yake futi apa takudzurudza musoro nakuti pasamona dzekurerwa dzekudii pasamona akaya funga takataura nhau dziri pasamoni mwakuka noita idzi dzekurerwa dzekupiwa muredzwa idzi adzipo ngatitaure panhau yeminda yeminda ndopataita kuti orit isusu taona kuti maonero adaita ngekuti mukomana uyo hongu zvazvo ari kutaura kuti pane munhu ari kurenga achiita vakakanganisa mwana but iyo tazozvionawo pachedu kuti iye haana ndomaonero adaita but munda iyo yamuchakabvuya tikamupa kuti atore arimi kuvana vacho vakazouya vanenge pake tinobatsirana imubaba muripo akatouya nechekare mune pamurufungire kuti mugora pakumana pamukataure ini maramba kupa kwenyu saka pane pamurufungire kana tisabugari mwejuru pao iye sabugari mvuma yachona madhireni akarara asingarimi. Sorry, chaka murubvunza ndinourombo ndachifunga kuti changamire taura chokwadi zorodzai mwana uyu ndozvakizoroza tese nevi haana pokurima madhirendi 4 aya ndo agara achinzi ndiye amai ava nemurume wavo nyakushaya uyu aya tiri kuti azomutsa bongozo zaya ndotu baigara amai uyu amai vari vapenyu havana kufa karegara amai akafa manyimanja still uyu anga achirimbawo pamadhireni akasiyirwa nomukoma wake mwana okwa mainini okwa mai guru wake namba 2 mukadzi wababa saka akaendesa manje ayaya amai ayaya uyu akafa uyu ani madhireni 2 ake akangapiwa naamai nepaiyadhakasati apiwa anga ari mumba maamai saka uyu afa uyu ndopakabva panzi amai aiwa uyu haasisipo chigara pai chirima madhireni api sezvo wagara nhaka chirima madhireni api iwo ayayo aya angu 2 aya achagara pamba pangu ndianoita sei ndianorima madhireni angu saka amai plus madhireni aya angogara amai tisaimwetesa mai futi vangu vakura tisaka akuita sei tingwarimo madhireni iwaya amai vaita sei vakura saka tichipamai chikafu saka amai ndobva toti munhu achagara papangu please ndapota hapana madhireni aya 2 aya haambovewo madhireni aya munhu achagara pamba ndianorima madhireni api madhireni iwayo nekuti vana vangu vasikana vanouya vazukuru vanouya hama dzangu dzinouya yandingachitambira vanhu vapi ivavo izvo vakutaura makuru kuti handina kupfira amai vangu vakauya hama dzavo dzakauya vangura vanga vasipo inini ndinaiva pagona amai nikurume wangu nanaatete 2 ndisati tiri pagiraundi saka amai vachingirira vashaya papa manyaradzo ndofunga pakaita makaka ava pamanyaradzo ipapo zvikanzi panapa panogarani vamwe vakati pakanzi Simeoni ndianoita sei anogara panapa vanhu vakakaka varidzibva vati naye ana sekuru nevanhu vese varipo muridzi wenhaka yepanapa ndiani ini nasi ndini gotwe pamba pano zvikanzi yemeni zvikanzi saka gotwe ini munhu wangu uyu mwana uya kutaurwa ana baba vake vapenyu vari kuchiwe ko baba vake ati ndokwaanoenda here kuchiwe kuna baba vake inini gotwe ndinogara payadhi pani paamai vangu vanhu vakaombera maoko vakati ichokwadi gotwe ndiani sara pai mumba maamai vake
ndobva vanhu mangu vasara ipapo. Ivo vesana Bangura vanga varipo pazvaitaurwa nanange madzisukuru vanhu vanga varipo. Ndofunga naBangura zvataurwa izvozvo zvokuti uyu ndiapo vakapomoka vesa vakasiya mudziyo yamungi zvinhu zvaamai zvinotakurwa. Ini nemurume wangu ndisakatakura zvichienda kumusha kwaamai zvinhu zvaamai vaendawo kuti uya aitire kuti ndianigara papi ipapo. Saka pakangobvira pane daka chete pane kirashi nemurume wangu. Aipa kuzvituti yese nyaya izvozvese inini ndikuchema kunokomana ndikuchema kuti kubata tomwitose itese manje ndatitaitese ipapo manje vakuramba ava kuti minda ina handina kupiwa minda yababa. Amai amwene vangu ini vaigara vakataura kuti handimuri kuona yadhina Bangura venyu takabvisa mombe nemari yefodya yatikabvisa tikatengera uyu mukomana wechi yadhi iyoyo tamutengera yadhi kuno kumunda nandine madhireni aisvika apa madhireni angu ari poteni pasi ukuwa kune madhireni 4 waiva ari emunda weyadhi yakakatenga. Saka ava Bangura ava manje vakazoti vauya amese munhu mukadzi ndovapamba madhireni mangani 2 ndakapambiwa madhireni angu aya. Saka naBangura ndokutora kumunda ari kumunda ikoko asiri pa 6 ayani asiri pa 8 aya angaripo amai anga ari 10 iva vazhinji vakatotora mamwe mangani 2 vakatorera amai ndobva vawedzera munda wamvota madhireni 6 maubani kozoti mamwe 3 ari pakona apa ndakuita kunge munhu asinganzwisisi ndine urombo Chamburi ndiregerere iyo mukadzi uyu haagone kuvaka musha. Ndabvunza ine mubvunzo wokuti minda yeRuzhizha yakazoita maekazanyo pfuura 8 here achisvika kuma10 ndiani muRuzhizha akapiwa munda wakakura kudaro akazviwana kupi uyu. Nguva yaari kutaura kana amai vake chavanga vasati vabereka nguva yaari kutaura amai vangu vachibenzi uchapupu hwokuti nokuti vakafa vaigara nhaka nyaya nemuroora dai rokugova minda yekwakusho. Hakuna mtemo wada. Mwana uyu ava ndiye ari kutoburitsa muromo wokuti mwana waamai nini haana nhaka mumusha umu. Zorodzai mwana muzorodzai mwana amai vakangwarisa aneni maone yangu amai mazwa mataura munudare ina muzena kuzindangu leroni chinetika pakugara kwedu zvezvi imi muri muroora kana masvika mushamake zvako mateva munhu atova mumaoko nasavezvenyu kafa muri mumaoko mevava handi babanguru wenyu ini mangwana mwanoinda munzwa chiteya vakazita nenhaka zvese zvavataura zvese zvazvitaurwa nemwanawo imi muchine ndikugara ndasikana nyaya yakaipamushikana mwana akarwara munenga nobaba venyu vadamu venya zvino makataya avo kunze avo sokupa kwamakata vaya vatorwa vaya havana batsire kwamuri amai ava ndivarumenya imi mashaiko kurima ava ndivamunenga wakomacho pani kurima paya papadiki panuku ndipeiwedzere ndupu kurima ndezvinoitwa mhene yokwambiriwo kangami imaoneka angu ndambotaura paipa ndichiti ava vanhu vanofana kuita chisuko chemusha nditi zvinenge zvaitika amai guru kana kadzamuona kana kungotuma mwana kuti mwana dai iwo unofana kutendawo ndakuda kurendesawo pakadai ndashauka sauti ndoda mwana uchisagare chii fertilize pana kuipa amai guru apina sikuurimawo rendesai bani zvenyu wakadza sikurimawo vanoti amai guru amusikuurimawo here chi uyu munda uyu gorino ndakadzumawo fertilize ndomborimo pachita chinhu chavo vari pachi pamwe chete semvura but nyaya irikuda kudzoka manje ndeyekuti uyu haana pari kuti apa ndogogora ndopari kutaura kuti ngatibatsirani kuti uyu awanuka
oshenya ende zuzi nemimi hazindi baba vacho nemiti baba vacho tobatsira kukuya vanhu vachi ana akona kuti anokodzere munda wababa vake kurukuramirwa namaya ndoupiwo iwoyo watiri kutaura madremtuwiwa madremtuwa ndababa agobaya amuchembera akasara ava avo 4 hapana ari kuabata bata dambudziko iri razouya nokujambira kwavo vajambira usiku avo ndisana ngobvunza kuti mukomana pagogo ane makore mangani achirimo 7 years arimo akarima chigara pagogo ndomogara ndakatoa saka isusu tobvisa mukomana uchiesa pamwe samambo ini ndakubvisa mukomana uchiesa pamwe ndo zvamuri kudoko mungabatanidze nyaya idzo hadzisi nyaya yepasitendi inyaya yekumunda mazivira ndaiteni ndekuti nemukomana wayakanzi anosara achigara pagogo achiri mabatiro andaita saka pakugara pakuta pasitendi pagogo akazonotora pane madhireni 2 asiri kuverengerwa pa4 aya 2 aya ndovakutora nezvavo kuti uyo mwana hapana ungaita sei benefita ndoshona yavari kutaura nakati masengi madhireni avo amai vari kuti gogo vakasiya vataura munhu anogara apa saka kufa kwaita bamwana wendemba asara ari pachi ari pamunda pagogo pastendi pagogo pamunda pagogo pastendi pagogo achirima 2 madhireni ari pasaidi asiri 4 aya ndoshona iko saka vari kuti uyo mukomana uyu haafaniri kuti ashande ne2 madhireni aya hatisi kusanganisira aya 4 aya kusaidi pane mamwe 2 ari kutorwa nezvavo akakura zvakadii madhireni 2 akangoenzanwa nemadhireni api yebiwa inoti minemadhireni marefu yakangokura zvakaenzana ese madhireni ndatingorezo ona shamarika pamwe toita kuti vakaita kukanasa rine 1.9 ndiroonena osenzera rine 1 takupo nayasoachava chikozi kuti ndinourombo tiregerere mungadaro matadzi muda ndiregererewo chamburi tinenge takuwadza mwana muda kuti mudini haana kamunda uyo haana munda mwanauyo anodya nhaka yababa vake vemadhireni 4 nyaya yendinayo mumba mangu madhireni 4 ndabvunza pamusana chibvunza maya vakati akagwera ndikabvunza mukomana kuti akati akagwererwa pakuwa mese makuti akagwererwa pakuwa saka akapuwa yanhaka ivava nevana vavo asi vari kubatwa bato ava vajambira manje kubva ku4 kuuya kunene chi5 ne6 iyaye 6 iya ndovatiri kutaura manje 2 apinda 2 ndovatiri kuti ndeye mukomana uyu pachiwa matokungabenoti mabata zvetova namama mambovati pa2 aya kurimwe mukomana uyu 1 ropiwa baba vacho iye usara ne1 azviite baba vake vakafa ngaachitora nhaka yababa vake madhireni 4 chimobirai vana vakawanda kachinobirai pamusoro takuda kufaina ndikatora mudhara vanditi mambo vako ukombera pamusoro nauya zinai yakafanana zvinoita ana mai avaka kutoita tumwana anogara ipapa vakakubatira kuitira kuti nyaya idzi dzizovapo nepokutaurwa napo pokuti mumwe mwana aite seasina basa
asi sezvo ava vane madhini fo isusu maenzeranisianga toda kuti anoita ava madhini avofoka vaneshiya nevana avo mamadhini asina 2 ngaashande ngaadzokere kuna baba kana vachipawo kana chipapabo mwana kufa ipapapo veisa ikoko aodhira nemadhini fo aya 2 aya ngaamire aende kuna baba saka uyachasara chirimo chatinofanira kuziva kuti ava mai ava kana vakapirwa madhiri navo uyo mwana apindiri madhiri namai vake ava mai vachiri vapindira kana mukatenda kwamudzviti nhasi chaichai haatenderwi uyo mwana yakupinda pamadhiri amai ava hazviite ava mai ava kana vafa zvepachapinda uyo madhiri vava makapinda muri kusaidiko kumanyima miri anozvinge yakuita mani saka ndo madhirinosaka baba anga apatsanura ipapo madhiri iwaya esaka baba anga apatsanura madhiri iwaya kuti uyo chidai because uyo haana raiti yokunotora madhiri namai vake oratirege ndidai pamusoro mambo vakukombera yainyu vataura nemazizwa anzi urutora ne1.9 utora ne1.2 pamadhiri ake mamiriwa kana izvona kurima chitase handiti mamwe makamwisa hasi kurima munomupowa wachirima munenge musiri make angamiri ndati mune musiri make munomupowa mwana achirimawo ayo okuna zambezi vanozondesa kurendesa vaveka kutogona kweza watotengesa upenyu hwamwana tikadaro hapana chapamusoro ndandiri kuti inini nyaya yapera kutama kwanzizoka achirendesa imbi mama kana kutirendesa avo vanofana kuziziva zvonyorwa pasi mangwana sakurendesa anokutora futichi anokutora munda mabara zvese zvamuri kuti hanzi munoita neavapi ava kana mukatoti uyu asi kuri madhiri racho rakadzapirwe racho rairera uyu anobvume kuti mwana nda kutombori moshi dreniro rimo isembeswa dzake simple koruno kuchawanika here matani emafertilizer kuti ndicharima madhiri 2020 kungosheya kuti haatorowe torai isitozvita kwenisu isakasiwa namababhati hatirambodzi uyu ndiwamunde kokuti ko nhasi urimo here mangwana urimo here tichingorima zvakadaro chingoenda sabuku ndakavazivisa zvokuitoakuisira ndakavazivisa sina fetereza saka muna kupotadza nechikutya kuti havasvikike vanhu avavo havasvikike kugara kwandira nditove pakatiasawira wavo pamusoro ichangamiri handizive kuti amai guru kana vachiti handisvike kumba kwavo vari kuedza kuti kudi problemu yavo ndifunga vakasirwa chigaya nemurume wava kana chigaya chavo chakanzi chafa ndini ndinegadzira zvese zviri mumaoko mamwe kana chava nechepabamnini chakati ndamhanya saka handizivi kuti kusvika kumba kwavo kwava vari kuda kuedza kunditaurira muno mudare ndekwerudzi rupi bhozi deno dambudziko rava nechemanharo pamba pamamai guru vangu ava inini ndini hwani ndinosvika pamba pavapo ende ndini hwano wavanenge vachitaura chakati ndichisvika saka dambudziko hombe rinoitika kana ndakanzwa chinhu ndakabvunza amai guru vangu vanetsamwa zvokuti hamhoresane kana navo havataure kana newe vakangovabvunza chiite izvozvo kuti naye amai guru ndanzwa zvakati havamhoresane newe ndetadaka ndokupedzesera chairo bamdiki batadzikane papi sori bamdiki zvakati but ivo ndo vanototsamwa ivava vanototsamwa zvokuti ava kubvira panyeminda iyoyo havana kana kuzongoziva kwabva vakumbuka kuenda mutomo unofita mutomo wavo chero ndinoita ndakujekesera ifuta kana matsenga kana mutasaina ndakujekesera ijudgment yakuda kuna mambo kenyu ndakuita kumberi motoona kuti nyange yakatoma kumambo kemvura ndakujekesera nazvo munotodzoswa futi kuti enda munopiwa judgment yani
kana kusina kusaina pasina kundijekera minda yatiri kutaura kuti 4 ndeyemhuri ava vasi vemhuri yako karimatsenga ndaamai guru vavo minda yanenge ichipuhwa murume wavo semhuri saka kana tichigovera vana minda ngatitindi nevana vangu 4 saka ngatitii kana minda yangu yakadai ngatitii kana iri tutu pamwana mumwe nemumwe ndinoona kunge zvinotijekera ndinokuva kuti mumwe ndiane kuhwa 5 madhireni. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.